Mangwana nakanaka mamkase timu rangu. Nasina tega nibotwara nenyaya pressure. Nokuti a lot of people you are getting pressure from vanhu. Senge pa social media apa muri kuona zvinhu zvakawanda zvamuri kutaridzwa zvavanoda kuti muone, and then mobva mabelieve kuti ndo zviri kutoraramwa, and then mobva maita pressure. Ndikabuda inini ndakazvibatira ruva rangu randinenge ndabva kunozvitengera vamheno kuti kupi kana kuti ndatokweretawo ndoti my husband did this, my husband, thank you my husband for doing this for me. Vamwe venyu munopinda pressure, mapinda pressure makuenda kudzimba makunenzana nevarume kuti vamwe vakadzi vari kuitirwa zvakati, idzi chembere dziri kuitirwa zvakati mudzimba, ko iwe usingagoni kundiitirawo. Murume uyu otonzi hausi romantic, tozati vakawanda havasi romantic, but anenge akutotukwa nezvaonekwa pasocial media. Haasi hausi romantic, wona vamwe vari kuitirwa zvakati, wona vamwe vari kuvakirwa dzimba, wona vamwe vari kudai, wona vamwe vari kudai. Wedu wemangwana nhasi sati regai ndikuyenchukudzai kuti pasocial media apa uyai titambe, uyai titaure nyaya, uyai tishare maproblems edu kwaunenge uchifila kuti ndiri kuda kushare problem yangu, uyai tiite izvi zvokuti munopinda pressure kana muchinge maona zvinhu lifestyle iri kurarama kumwe kumba kusiri kwenyu. Please siyanai nazvo. Anti muri kunzwa, not all those glitters are gold. Anti muri kunzwa, zvimwe zvinongovaima asi hamusi harisi gold. Mukati mutori nereza dzinocheka. Makapus mazhinji, meredzi zhinji dzamuri kuona masivano, anti kunze chakafukidza dzimba marata. Dei zviri mukati zvaitaura, maionerera kana dzimwe meredzi cheko maifira. Handiti kuti meredzi sidzakaipa, antika, asi ndiri kuramba mweya kuti muite pressure. Mchiti hanzi ndoda kutoroorwa because ndikuona marriage yaningi. Ndoda kudai kumba kuonesa pressure kumba kwangu idai murume wangu nditirawo zvakati because ndana zvakati. Regai ndikudze. Zvikuru sei kuma couples content, let me just be specific. Antika, makapus content uku musango adimaya, musango togwa moyo zvamunenge muchiona kuacta. It's called acting. Vari pabasa, vanenge vari pakamera vachitopedza, vamwe vanenge vakatotsamusana vane tidhiso singataudzani, but nekuti yasvika nguva yecontent unodzinga iwe shamwari ndopatinodya pa ndopatinobhadhara rent. Handikurumidza kuenda content, ende nekuziva kuti chokwadi ndo panobva mari yerent nechikafu, vanotongoita content vosekerana pakamera, vachipedza sekerana pakamera votoenda kuseri yatovefight kwakutorovanwa. Handi maona mumba imomo hamuna kana peace. Tine kungoti ati dzimwe nyaya atinei nadzo dzinongozara kuma inbox kwedu kudzichingouyawo, handimaona, but atinei nadzo totoziva edu zvakawanda, handimaona. Saka inini nyaya yangu iri pamuri imi vateveri vangu, pressure yekupiwa pressure, go and watch. Antika, endai munokomendawo zvakanaka, antika, go and praise zvakanaka, but don't give yourself pressure. Musazvipe pressure motora zvinhu zvamaona kumozvinisa kunzimba dzenyu. Anditika, ndati ndingokuudzai ipapo. 2, mukaona ana mai mufundisi vakachena vachikumira mberi vachiti halo halo haleluya mwari vakanaka, haleluya mwari vakanaka, mwari vatitira zvakati, mwari vatiropafadza tatengerwa motikari, mwari vatiropafadza tatengerwa mota. Vedu we mota idzi dziri kuuya nemuseredzero, dzimwe mota dziri kuuya nezvibhakera mbo, dzimwe mota dziri kuuya nekudashugwa daily, handimazviona. Dzimba idzi dziri kuuya nemuseredzero usingaiti buruka pambedha ndiuya negirlfriend yangu. Vakadzana maifundisi, those are some other people who are enduring a lot. Vafundisi variko mazano ndeve nhema, ndeve fake vazhinji vacho, handimazviona. Mumba kungoti havazotauri because kune uchingonzi mukadzi unenge uchifanirwa kuvharidzirawo nhamo yemba mako. Handisaka uzo haazokwanisa kubuda achitaura kuti anyway baba munoona nokumirira kumberi ava achitaura achiparidza kuti love your wife as Christ loved his church. Handimaona kumba uku ndatsva, magaro ndaanzwa kurohwa, zvibhakera everyday, mamwe zvamunoona chiti ndadhumira mushawa mutoileti zvibhakera zvane ndichipiwa. Handimaona havazogoni kutaura because mukadzi anenge achinzi unenge uchinzi nyarara uvharidzire mumba mako asi uchitsva urimo. Saka musa enve, even kubva kuna mai mufundisi chaivo, musava enve mukaona vakamira kumberi kwechichiva chiparidza, mukaona chidriver mazimota, mukaona musava enve. Handi muri kunzwa kuti zvavo vari kuchengetwa. Mufundisi, vafundisi vandoma monster mazhinji hiding behind suits. Vafundisi, they are hiding behind the suits. Vari kuabhisa vakadzi mudzimba. Gender based violence atinotaura kuti no everyday mumachechi imomo maanoparidza everyday, but mukadzi wake example. Mukadzi wakanenge achidashugwa everyday, achibikwa everyday nevafundisi ava. Saka ndiri kuti pressure no guys, because zvamuri kuona zvese izvi muri kutaridza zvamunoda kuona. Hati muri kuona hazvisiri zvaisiri yo reality iripo paground, ndezvamuri kuda kuona imimi. Pasocial media paita mweya wokutaridzana, handizivi kuti mweya wacho unobva kupi, unondinetsa ini mweya uyu. Zvikuru sei kuvanhu vachikurei vanofanira kunge vachiziva upenyu, kune mumwe mweya unotendera unondinetsa so. Ukuti ndinouya pasocial media wona ndakatenga iPhone latest iriko mazivano iyi ndoya ndiri kushandisa, and then who cares what phone you are using? Who cares kuti ifone uchisa ndeipi?
akuna nombo care, they don't even care. Right? Mukadzi munhu mukuru, you should know kuti you know what vana vane pressure. Vedo ndauya pano muri kuona ma earring angu andakapfeka iwaya under $5,000. Who cares? Who cares? Vana vadiki varifana kuya kuzodzidza something kwamuri. I know kuti hamusi zvikoro but vana vadiki vanofana kuti vakauya they should get inspired kuti you know kune zvimwe zvinhu zvisina basa guys. Kune zvimwe zvatisingava kukoshesa. Handiti ngatikoshesei upenyu kudarika zvinhu zvese. Ngatikoshesei rudo kudarika zvinhu zvese. Hani munoona zvakanaka tinozvida. Hani muona zveshuwa zvakanaka tinazvo. Handi machona, but sometimes you find it somehow kuti tinopa vanhu pressure. Mukaziva social media ndeyekutamba. You'll be able to differentiate between real life, social life, ne private life. Iwe sadunga munhu ne private life yekumba kwako ndiyo yatukusona vanoda shugwa kayaya vati tinoda shugwa mudzimba mutoda shugwa tovharidzira toya passocial media toseka tovharidzira totaura kuti my husband bought me a bouquet of flowers handimona asi ndakada shugwa. Antimaona ndo reality checha yo private life yo ndo yekudachigwa kunoku ya social life. Let's learn to put two antika the difference between the two. Shakare chikuru pressure kwa muri imi, do not be given pressure. Antika do not be given pressure. Musabude mchitaura vafundisa kuti zvinogara zvakadaro. Kuma campus kone ndiko it's not everything is rosy. Kuno tornewo vakatongogarira vazhinji mudzimba kugarira Steven way vamota kugarira tachembera tirimo togodi zvedu tirimo asi andoda shugwangu hati mashona. So please guys, do not get pressure from us vari paspotlight. Antika uyauone komentawo wodarika usazvisa muhana usazvitore kunana zvokumba kwako zvaona pasocial media. Antika social media playground and do not believe no kana chikuudzai kuti musa believe everything that is being said and that is being shown on social media. Handi maona pane munodzidza zvakawanda pasocial media apa zvizhinji 90% yezvinhu zvepasocial media is not reality guys. Asi zvechokwadi zvizhinji zvachona handi maona ndezvekungotitaridzane chete. Handiti anyway nangoti titaurepo zvandiri kuona zvinotoshamisa. Unotoona kuti vanhu vangu vachipiwa pressure pamwe pachona. Handika muve nezuva rakanaka asikana.